matsaga mese muri makawati amungambo ne masalati andakabva kukoma kutosvika mese muchitongwa nemasalati isusu hatife takatongwa nemasalati pamwe wewe utori ukamukawati kungwa kwesusu tingagadheya tichezi taakutotongwa nemasalati baba vako ndanotongwa nemasalati mbuya wako vanototongwa nemasalati mbuya vako vedya raisi vachiseva nesalati vachifunga kuti pamwe vatori mukarati kuyemba nekutaura zvakasiyana vari kuyaura indovapisa unge mbaura mira uone vachiita hasa vachitaura anzizikanzi this and that inini handisika wetumapurati amungasemakareta nabloti pasipoti ndinonanganisa shoti maita munyama munenge hamusukugeza netauro problemu yenyu ndeyekutoti munotochemera hove vatadza kunochemera chera uru iko zvino ndatouya nechipumuro kunyeba here vanotongoimba sasauro ndosaka vakuda kuwanza huro kuro totonza kavo kaguro kuro uvaudze kuti vachapase dzuro ndikatoimba madinga anototi pulo haikuona kuda kutomhanya kundipindira adai wandiipa nguva vandimirira zvakanakirezvanozvikindira kaseji chandoita ndokupai ngareji aiwa handisitsaga ende handiudzwe zvetumapaseji zvikanze kwanze language kutaura makaura mavaura mayaura maona makutafanike mbaura hanzi yaterere ane mukono nekuti masara mese muchitaura apa ndada kusiyenda toputisa grineti pageti pana grineti ndudanotomutwara 2 beti ndokutadza kuti nini ndiri 1 2 3 4 beti vakumucheka futi nemareza blade tadza kuti I am not afraid because anytime ndiri ready aiwa mira kutekuta rusha holani chitikaimanja tada kuita ndokuda kuti